Guys, kusakana kwatiri kuita zvekare pano pahadzira 263 kana uchiri munyowani make sure to subscribe utena on the notification bell. Muri yeZimbabwe pane nyaya iri kutsviriridza kuti nyaya iri kutenderera mastreets esocial media, nyaya iyo yabuda nepaAppleworth. Muri yeZimbabwe paAppleworth kuri kunzi kune nzvimbo yawanikwa kwakanyuka makuva angoerekana anyuka amuka ariko muri yeZimbabwe. Ndo mbudo uri kuita nyaya iyi zvaizvezvi according nemambodi raita nyaya iyi ndo zviri paground ene ndo zvitoripo paground zvaizvezvi. So njakusiyai muchiona video, wapedza kuona video skip this video the last update yekwamambo Mutize. Ndatione first update. Muri yeZimbabwe inzwai chiitiko chaitika kuAppleworth. Panzvimbo apa pari kunzi pangomuka paine makuva anoratidza kuti akacherwa usiku vanhu vakarara. Nokudaro vanhu vemunharaunda umo vangomuka makuseni vakaona paine makuva akawanda, hanzi anotodarika 10, pachiratidza kuti pakafutsirwa vanhu vakafa. Nokudaro vamwe vari kufungidzira kuti pamwe kune vanhu vakangobva kwavakabva usiku vakauya vakacherera vanhu, izvo zvisina anoziva. Vamwewo vari kufungidzira kuti dai pacherwa vaona kuti mukati munei, kuti zveshuwa vanhu vakafa here vapfutsirwa, asi veruzhinji vari kutya. Vamwewo ndo vari kuti dai tamirira mapurisa kana kumirira vanoziva zvemutemo vavhure kuti tione kuti pane chingava chiri mukati umo here chisiri kunzwisisika. Vamwe vanofunga kuti pamwe zvingangova zviri zveurombwa, pamwe pane vanhu vauya vakaita zvekuromba vakaisa zvinhu zvavaisa imomo, hapana ari kuziva, asi vari kutya kuti vavhure. Vanoona vanogona kufungidzira kuti iprank, asi vagari vemunharaunda umo vanoti panzvimbo apa ndipo pavanoswera vachitamba magames. Varume vakuru vamwe vanotoswera vachitamba maplaying-cards varipo ipapa, asi zvavashamisa nhasi kuti pangomuka pakazara makuva, izvo zvashamisa nharaunda yese. Muri yeZimbabwe munofungawo kuti chingava chii chapfutsirwa umu, kuti pangava nevanhu vakafa here, ko kana vari vanhu vauya vakaviga vanhu vavo kana kuti hama dzavo, zviriko here zvokuti ungangotakura zvitunha moenda munosvikoradzika panzvimbo pevanhu musina kutaurirana nevaridzi vepo. Vamwe vari kuti hanzi tambofunga kuti pamwe iprank, pamwe tichaona vanhu vouya voti aiwa tanga tichitamba hedu, asi vari kuti zvatova nenguva kubva makuseni pakangodai hapana munhu ati auya kuzokonfema kuti iprank. Nokudaro vanhu vave kutotya. Pari zvino vanhu vakangoungana vachishaya kuti voita sei, nokuti vese varipo apa vari kutya. Vari kufungidzira kuti pamwe zvinogona kudaro zviri zvemushonga, unogona kubata wobva wawanika pakafutsirwa mushonga wobva watakurana nemhepo dzausingazivi, kana kuti zvinogona kudaro zviri zvimbambaira zvasiya zvapfutsirwa wobva wakuvara zvako, kana kuti pamwe imhepo dzauya kuzorasirirwa hapana ari kuziva. Nokudaro vakamirira kuti pamwe mapurisa akauya akazamawo kuona kuti pamwe vangavhura here kana kuti vangachera here, vatarise kuti zvingava zvitunha here zvakafutsirwa umo. Muri yeZimbabwe zvinhu zvakadai zvinotyisa, zvinotyisa. Amene kuti munopaonawo sei, zviriko here zvokuti vanhu vanotakura zvitunha vouya voviga, ko vakadi kuuya nazvo ari masikati naimi, ko kuzotakurana nezvitunha usiku, mongomuka shuwa paarea penyu pakafutsirwa makuva akawanda kudai. Zvinhu zvinotyisa, plus makuva anodawo evanhu vamunoziva, kwete kuti vanhu vamusingatombozivi wongowanika zvakazara kudai kuita kunge ameno kuzara area yose. Apa tarisai nezvimaruva nezvimanzi zvimamichinji kwaizvo. Aiwa, nyaya inotyisa. Ngatisanganei mucomment section tinzwewo maonero enyu kuti munoionawo sei nyaya iyi, munopaonawo sei zvaitika izvi. Ndapota musakanganwawo kukomenta pamwe chete nokulike uye kufollowa uye kushare mavideo edu, izvo zvinotibatsira kuti mavideo edu asvikewo kuhama dzedu dzisati dzaona. Nzvimbo yangozara makuva kwakanaka. Mazese ndo patinotombotandara kati tichitotamba vapana vaitotamba magames vaitotamba bhora vanhu vakatochererwa ipapo usiku. Last update iupdate iyo iri kuenderana nezvekwamambo Mutize. Muri yeZimbabwe ndisahadzira ndafunga kusiyai. Much love. Right.
mhuri yezimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano pahadzira 263 pano patokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yezimbabwe. But makazvitarisa mhuri yezimbabwe, tina vamambo mutize vanoremekedzwa muno munyika yedu yezimbabwe. Tinozvininipa kana tichienda kwavari kunoti vatipatsanurire nyaya dziri kunetsa. Mambo mutize makadii? Fara tatatakana chifarawo zviri sei mushe tikuona veruzhinji vari kuti mambo mutize vanga varova, munokwanisa kupapatsanurire ipapo? aiwa ndinenge ndarova because mabasa anenge akawandisa, vanhu vari kuuya kunoko vari kuwanda zvakanyanya, saka vanhu vari kuramba vachiuya, saka kuwanda kwevanhu hazvinoita kuti ndisanyanya kuramba ndichiposta because vanhu vakazanya kuwanisa stereki handizokwasha kubatsira zvakanaka, saka tanguva ndisina kuposta zvinondipa mukana kuti ndimbobatsira vamwe vanhu vanenge vari pagiraundi. Right, mambo mutize tikuona panze pakazara mota, vamwe vanhu vanozokwanisa kupaka papi nekuti pane vamwe vanhu vanozoti parking inonetsa, ende zveshuwa tikuona mota dzakawanda, munopaita sei ipapo? Ndine nzvimbo yandakagadzira yekuseri uku, unenge vasati kusvika, vanhu vasati zvavakuziva vakawanda ikokoko, asi vakomana varipo pakudirekta vanokupakira motikari kuti vanokwanisa kubatsirikana, nekuti vazhinji vamwe vanozopakira kurodhi uku, aiwa chero munhu akuapakira seti nyanya kudai tiri kubatsira batsira vanhu, kuna mwana vanoti ina ndiri kuonekwa nevanhu, ndapakira mota yangu kuseri uko, ndingozoti kana yangu yangu yekupinda ndingosvika ndichita sei ndichipinda mukati, handiri kugara pachena, ndiri kuonekwa nevanhu. Aiwa izvozvo tokwanisa kuzvigadzirisa zvipi izvozvo. Alright, tiri ipapo mambo mutize, tine hama dzedu dzakaita sedziri kuSouth Africa, dziri kuUK, dziri kugokwe, dziri kupi nekupi nedzimwe nyika dzasina kukwanisa kudoma nemazita adzo. Vari kutya kuti takauya hatikwanise kudzokera musiwo, ipapo munopaita sei? Vakambouya vanoziva kuti kwamambo mutize pane pekurara pakanaka, tinovapa pekurara, tinovapa magumbeze, zvese vanodya chikafu, vanodya, tinogadzira vanhu nzvimbo kuti vanofanira kunge vachisvikira kutobatsirika nevadzokere, because zvinonzi mubatsiri rudo, saka iva tinovabata nemwoyo wese sehama dzedu, vanenge vachibva kure vese ngavasununge kuita sei kuuya, asi kunenge vasingade kuuya ndabatsira pafoni, tiri kuvabatsira kwavari kupi ikoko. Yes. Alright, mhuri yeZimbabwe takupinda mumubvunzo wedu. Regai titange nenyaya yevanhu vanokorokoza, nekuti ndo vanhu vari kunditanga kuWhatsApp wakawanda vachiti hatirare tipo muprofita anogona, hatirare tipo muprofita anogona kubatsira zvechikorokoza ichi. Mambo mutize ava munovabatsira sei makomba? Nyaya yekukorokoza yakamira yakadai so, goridhe kana ngoda zvinhu zvinobva pasi, zvinowanika kubudikidza newadzimu kana kuti naMwari. Hakuna chinhu chinobuda pasi chinongouya nje pasina mudzimu kana Mwari, saka zvinhu zviye zvinotokumbirirwa because itori mhanza, zvimwe zvinotokonzereswa kunzi zvibude nemweya nzvimbo yevanhu, nemweya yevanhu vakatofa. Ndosaka chinzi chinzi pamaini pakafira munhu inonzi maini yachekeresa, yakatanga kubudisa kutoputika mari, makatasa mamaini akawanda angava ari kumaina hakuna maini yakambobhadhara zvakanyanya isati yachekeresa. Saka uchiminzi nzvimbo idzodzo hadzifanike dzichekeresa, dzinofanike dzigadzira dzichishandisirwa mweya wavanhu wakaita sei wakafa, saizvozvo ndiwo wadzimu. Handiti saka makorokoza makata munyama uchisvika pamaini unoona kutofa ndiyo, kana nzvimbo yake sinonge yakagadzirwa, nzvimbo inofanira kuti igadzirwa kuti wacho kugadzirwa dzikwanise kukonekta nemari yepasi. Mambo mutize tine vanhu vane mari inotyisa muno munyika yedu yeZimbabwe, vanotya kuisa status chaiyo paWhatsApp, vari kuti tiri kuda kuprotectwa, hatina kusimba, kungodai tasheka. Vanobatsirwa sei vanhu? Hama dzandakatosangana nadzo dzandakabatsira dzatati no mambo mota ndakaitenga kudhara sasa ndambofambisa ndinosvika kufamba nayo ndinosvika nyika. Unosvika kupi uchisvika nyika, munhu unofanira kugara wangogadzirwa panyama yako kuti unge wakasimba. Munhu unofanira kungodherereka kuti ari kudzidzira kuri yafanira kutangira pauri. Munhu unofanira kungogadzira nzi protection, kana kuri kunyama chakashakwana neti self defense, tinoona kugara atraina kurova akagadzira kuti adaurwa vanhu vanokwanisa kudefenda. Saka iwe munhu unofanira kugadzira inonzi self defense, defense yekuzvidefenda iwe, kuti mhepo dzakauya nemutoo upi kana nerudzi rupi unokwanisa kudzidefenda kuti hadzikwanise kukuataka. Tokwanisa kugadzira zvese izvozvo kuti munhu unge wakasimba, kuisa ruzhowa zvikona. Alright. Mambo mutize tine vanhu vane ma20 years 30 years vakavhura business, asi business ravo vanozama zvipi nezvipi harisi kufamba.
vanoda laki kuti zvinhu zvavo zvinge zvichingofamba, so vanotori nazvo hongu vakatanga but hapana macustomers ari kutenga. Munhu paunenge uchiita chinhu chako Satani anenge achitoona kuti uita chinhu chakati ende uri kuronga zvakati. Saka the moment yekuti wauya kuyambuka Satani anosvika achikubvisira danda rauya kuyambuka naro. Saka maplans ako unenge wakaronga ebusiness unogona kuzopiwa rimwe pfungwa imwe business naSatani akuda kuti akuvhadzise kuti uite business unongodera sei, unoda kuita nokupa mari wochinja mind yepfungwa dzingodera sei pfungwa dzingoita kuita. Saka ini ndiri kuti kumbe Zimbabwe kana uri munhu ane business wese mabusiness abudirira vese vagare pasi vanotofamba uya kwatiri madzimambo tikwanise kuvagadzirira. Saka munhu afanira kuwarera kana kugara pasi, hamba kuti ugone kugadzira upenyu hwako, svika kuno kudare titaure nyaya yeupenyu hwako tigadzire tidzokere panzvimbo, because kuno munhu okutoti aitomboita mari but zvakazongodzima. Chakadzima mari yako chii? Taura namambo. Alright. Mambo Mutize, tine hama dzedu dzingava vanhu vechikadzi vechirume vane vadiwa vavo vakaenda zvimwe pane 10 years pane makore, mungabatsirawo here vanhu ava kuti vadiwa vavo vatsoke? Tinoita mishonga inoshanda papo nemune mari zvakawanda zvisingaiti. Vanhu unofanira kutogadzira because pane mudiwa ndo tinonzwa kushandisa stereki kuti munhu wako paanenge ari pese anenge achikufunga. Aiwa pano pese panenge anenge achikufunga zvokutoti mashura atinoita akana kana kutoona mashura unotanga kuona pauri. Alright Mambo Mutize, tiri ipapo Mambo Mutize, tine vanhu vari kuti vari kuda mari, varikuda kupfuma zvisina kuromba mukati. Tisati enda kure mambo, munorombesa here? Andirombese asi tanga wandipindura nyaya ndataura kuti wainzwa nyaya ndataura. Nyaya indainzwa kana wainzwa alright. Vanoda kuromba hakusiri kwega kunopa mari. Munhu unogadzirwa kunzi uite mari usina mushonga, ndo zvatinoita isu. Tinogadzira kuti iwe uite mari usina mushonga, nekuti mushonga haina zvainobatsira. Chakakosha kugadzirirwa chete kunzi iwe pachako uite mari. Tinokupa mari isina ropa, tinokugadzirira mari isina ropa, totaura newadzimu wako. Munhu wana mari isina chi? Yamuno kudai ropa yemangwana zvinopedzisa zvakutambudza iwe wacho. Zvikona vazhinji vakuda mari but mari yatinogadzira ndeyekuti unotodikitira hako, haiuye wakarara, asi inenge iri mari yakawanda inoshandawo futi zvine musoro. Zvatinoita izvozvo, kwete zviya zvokuti tinoita magic money yekuti ndakuitira magic money vayazara apa pandatakula box rako ite sei uende box roro rinenge rine muko. Satidaro tinogadzira laki, malaki acho futi ari pakawanda. Pane laki rotinokwanisa kuzoona zvituhwani kana kuti zvinyinyinya kana kuti zvipoko, zvitsangaradzimu. Iroro laki iroro tinokwanisa kurigadzira futi kana iwe uchirida, asi harina kunaka because iro rinogadzira parinogadzira laki iroro panoshanda matoto egari kuni futi, ndori dangerous iroro, ndoronotemera iroro rosanganisira mushonga. But laki rakanaka aiwa tinorigadzira zvekare tapona chanoita sei chaunoona, but panoitika laki pese hapashayiko chakaipa futi chinoitika. Zvose zvangida kuitika zvose zvakanaka zvose zvinouya kwauri, asi hapashayiko 1 or 2 zvidiki zvine zvakaipa zvinoitika unani. Wanda kuzoziva zvidiki zvinoitika kwauri unotsanangurwa kuseri pasiri pamhepo saizvozvo. Alright, tine hama dzedu dzakaita sedziri kuUK, kuSouth Africa, kwozoita dzimwe dziri muZimbabwe dzakatotiza misha vatambura nekuti toda kutsigirwa musha, toda kugadzirisirwa musha, ende pane vamwe vanhu vane pamba panongonhuwa. Misha hatisati yadatopinginurwa, misha ichatsigiswa makore, misha yatsigiswa kudhara. Misha yadatopinginurwa, ini ndiripo pakupinginura misha yakapingwa. Alright. Ndiri kuziva kuti kune misha yakawanda yakaita sei yakapingwa yakatsigiswa kudhara nevanhu, ine mishonga yakasiyana ichaurwa nababa wavo. Vamwe vane mishonga yakasiya wabatiswa, but ndiripo pakupidigura zvinhu zvipi izvozvozvo, because vanhu ngavabatane mafamilies, because vashomana nefamilies. Hana kundozoyananisawo yapano kuti munhu anenge yapano ndoda kutaura nehama yako inonzi Ningi, tomufonera pose usingatauri nemumwe wavatatu
ndiye asinganditaudza tozoti yai pano mese paunoitarisima tochanga kutochema tachama 7 edzi ne 8 edzi tsingaonani nenyaya dzisina basa dzongota dzangonzwanana chete sazoti pakuzvigadzirisa zvipi izvozvo ndinofanira kunge vachivirirana mafamilies vazhinji vari kupesa asitoda izvozvo. Mambo Mutize, murodhi maaccident awanda, pane chamungade kupatsanura here papa? Mweya dzimu yakatsamwa, vadzimu venyika vakatsamwa atirari. Vakuda kubikwa doro rechokwadi, vaitwe zvinhu zvechokwadi nekuti vazhinji vane mashavi emazitete avo vakafa vasina dzimba, vakunyepera kuti tine manjuzu, izvo asina manjuzu ari mashavi, zvaakukonzeresa kuti mashavi ivayo aite sekuti akupfuka achigara kuvanhu achimba ndine manjuzu, ndine mudzimu mumusha vanhu vabereka vari 4 3 vanenge vachizviti tine mudzimu vachichengeta rasta, vasingachengeti rasta vachisvika zviti tine mudzimu. Mudzimu inotsamwa, vanhu ngavaitise musoro pamwe chete, tibike doro ribikwe ridirwe pasi, mapako asaitire upombwe, makoma anera aremekedzwe, nzizi dzinera dziremekedzwe, toeresa zvinokosheswa, hanzva dzine hanzva dzioremekedzana. Handiti ndo chinonzi chivanhu chedu, totedzera chivanhu chedu hatirare. Baba vakarora mukadzi wavo, mwana odzidza kuremekedza mukadzi wababa wake, ndanzisa vana atezvara odzidza kuremekedza varora, varora kuremekedza vana atezvara. Chivanhu chedu chekuda zvakadini zvakaenzana. Kwete mazano chachisaladi ambuya nemukwasha vakurara mimba imwe chete achita mukwasha pasi, ambuya nemwana wavo pamubhedha one room vachita mazano chachirungu. Hai ukama unoremekedzwa ngavaramba varemekedzwa sekudaro ndokuti tiregedze Mwari aregedze kutsama, wadzimu aregedze sei tsama. Alright, Mambo Mutize, tine hama dzedu. Alright, muri yeZimbabwe ikaitaure tichidai, namba dzaMambo Mutize ndo dziri kubuda paskrini apa. Mambo Mutize, ndimi here munodira foni? Ini foni yangu todaira asi kwete pese pese. Alright. Todaira kanyanya kaya pane munhu ati adatsira naMambo ndopa ndodaira, asi nguva zhinji foni yangu inenge ina vakomana vanhu vatindo nevamwe vakomana vandoshanda navo, ndo ndodaira chifoni nekupindura paWhatsApp, asi neWhatsApp yangu foni ndopindura iyo WhatsApp iyo nguva zhinji mwane ndopindura kana vamwe vanofuna mavideo call achitondo live ndichitaura navo, asi handipindure pese pese semuna ngari pabhizi pabasa. Asi munhu zvaunenge wataurirwa nakomana watedzera izvozvo ndiye papakita munamato yevanhu, because ndiona kwanda ndakabatsira kunze kwenyika, vamwe vari kuzoya pano vachitenda, vamwe vacho ndo munombobudisa pamavideos, vauya pano vachati ano Mambo anobatsira kunze kwenyika, kunoita zvese. Alright, Mambo Mutize, neubhizi hwamunenge muinawo uhu makamomoterwa nevanhu, mazuva enyu ekubatsira angavi api? Mazuva angu ekubatsira 263, mazuva angu ekubatsira every day. Alright, Every zuva raMwari. Nekuti musi ndisipo ndiro masango, ndiro mazuva ndonza kupinda masango mausiku, ndine motikari hombe dzinokwanisa kupinda masango mausiku dzinomhanya. Ndo nguva zhinji zvandikutoita, because ndakaona kuti ndigone kumaneja kuti ndiite zvandaita zvezvo kuti chipiri nechitatu ndishandeka handaiomesera vanhu, because vanhu vachongo vakutowanda chipiri nechitatu zvezvo chinenge tonga chiya mukana. Mambo Mutize every day ndiripo, asi akakosha munhu utanga wafona wanza kuti musiwo ndiripere, because ndiri munhu akaberekwa kuwanhu kumusha kunoitikwa maprograms akakosha meemergency handiseki dzokenda. Mambo Mutize, pane chandasiyiri chandisina kubvunza chamurida kutaura? Hatirari, ini ndoda kuti iyo ndiyo bvunze zviri kudiwa nevanhu vano veZimbabwe, ndibatsira vanhu veZimbabwe. Ini zvokutaura ndinazvo hazvipererwe nekuti ndakapuwa chipo chekutaura, ndakanzi ndiri tekerekedhia bhosvo remuromo munomwe rakaridzwa naGideon Barbarian. Zvingaijendi kwakaparara, saka ini pandinorira ndinotaura, kana ndisotaura ndinotaura, panosotaura ndinotaura, asi handisinotaura ndoda kuti iyo ndiyo ndibvunze zvakawanda zvandobatsira vanhu pana. Saka iyo ndiyo itobvunza zvikuzvi, hanziti ndiyo wati Mambo ndoda kuti ndikite interview yekuda kwezvinhu zviri kutaurwa nevanhu, bvunza zvese. Kana wapererwa hapo wawapa zvipi
izvo zvondiwa kuziva mubvunzo yako zvamusoda manyira lombe. Alright. Mambo Mutize, mubvunzo wangu kupedzera zvakawanda munobata Mambo Mutize nekuti takaramba tichibvunza aiwa mubvunzo wakawandisa endi panze pane vamwe vanhu varikuda kubatsirwa. Mambo Mutize, tine hama, rega nditi ndine hama dzekunditanga mambo. Dziri kuti mukadzi wangu akaita gumbo panze, gumbo mumba, ende vanhu ivavo vakawandisa. Hanzi toda kuzvibata kana kuti toda kuti aende ega. Ndisina kumuramba. Ndaisa rukawo nerunyoka. Ruware tinogadzira zvakasiyana siyana, zvimwe zvokona vatigadzirisa tinobatsira mabasa akasiyana siyana kuona vanenge vahurirwa icho chipo. Saka kana pane ahurirwa nomudiwa wake aiwa isina ngauye toita sei ngauye tigadzirise tinozvipedza ndokubasa nguva diki zvinoita sei kana asiri kutrasta mwake ngauye tozvigadzirise. So aimbi vamwe vari kuti Mambo Mutize semasongo zvawambotitumira zvezvo machatisa vachita Mambo Mutize anokwanisa kutibatsira kuti tikoite mbiri yekuimba. Ndobasa redu tokwanisa kuvabatsira. Hakuna munhu anoita mbiri asina kunge akagadzirwa. Vakafamba vamwe munoona vachiitira nhasi uno vanotofamba vanotokwira makomo akaita seanaya. Batsiri ndo chinhu chonzi gomo manje. Right, muri yeZimbabwe inese hatirare hatingatyire Mambo Mutize nguva yavo. Vanhu vakaita sema-artist vaya vari kunyanya kunditanga vaya. Nhamba dzaMambo Mutize dziripo paskrini apo. Wanai mukana wekubata Mambo Mutize munge muchibatsirika. Mambo Mutize, muri kuda kuti chike kupesera? Kuti kumuri yeZimbabwe makorokoto kune vakauya vakashingirira vakabatsirwa. Nedzoi kune vari kukakama vasati vasvika matambudziko iyi. Musazode kutsvaga bakomana iwa karai magadzirira. Ini ndiripo nguva dzose but nenda angonoita chete nhasi ndiri busy asi ndiripo everyday. Tibatanei.